Muri yeZimbabwe ndine chiziviso icho chandinacho kune avo vari kushandisa Tranza Play. Ndicha uploada rimwe video ikoko kuTranza Play, asi make sure kuti you update your Tranza Play version, uye zvekare mava kukwanisa kupiwa magifts ikoko kuTranza Play, ari macoin awo anozoita munozokwanisa kuzoita cash out iri mari. Saka please update your version tikwanise kukudza platform yedu yeTranza Play. Link ririmo mucomment section. Ndichaposta imwe episode apa ndanga ndiri mubishi rekuti ndinge ndichigadzirisa. Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe confessions. Aiwa tisirewo likes vedu we iweekend, asi tauya nawo confessions atizorore. Tinenge tichida kuti vanhu vange vachiramba vachibatsirwa. So show us your support by commenting as well as hitting the like button. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai, so zvakangoma azvo vedu we. Pane vamwe sekuru avo vandakataura navo, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri kutsvakawo mubetseri, ndinogara kuno kukubhoera. Kana mukakwanisa kundiwanirawo mubatsiri ndingafara chaizvo. Pari zvino handichasarudzi nekuti ndikuda kuti ndige ndichigadzirisa nyaya iyi ndisati ndafa. Ndinotozvirwarira hangu. Ndakabatwa nechirwere cheHIV mushure mekunge tabva kuhondo iya yakaitika kuDRC. Ndine zvimari zvangu zvandakapiwa nekuti ndine ndege dzandakadonhedza. Saka waiti kana uine achievement yaunenge waita waipiwa mari. Saka pandakauya ndainge ndiine mari yainge yakati wandei. Ndakabva ndachizotanga kugara kwamukoma wangu kuHarare, uko kwandakazotanga kudanana noumwe mukadzi ainge ari mudzimai wemurume wepanext door. Saka ainge akanaka mukadzi iyeye. Handina kunge ndakaziva kuti iye nemurume wake vainge vachirarama vari pachirongwa. Saka aingoti itai zvose zvamunoda henyu hanzvadzi. Ndaiwanzokuenda pamba pake ari masikati ndichiona hangu mamovie. Saka aingoti itai zvose zvamunenge muchinzwa kuda. Ndakazoti ndaudza imwe shamwari yangu, nekuti ndainge ndisinganzwisisi kuti ainge achida kuti kudii pose ipapo paainge achiti kwandiri itai zvose zvamunoda pano makasununguka. Akabva anditi zvinoreva kuti kunyangwe mubedroom make unenge wakasununguka. Saka ndakazotesta nerimwe zuva akati akarara, aiwanzo kuti kana akarara aingosiya zvake dhori mubedroom make rakavhurika. Ndakabva ndangodongorera ndichita sekunge ndainge ndarasika. Akati muri kutsvakei? Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndaita mistake ndikapinda murumu isiri iyo, ndainge ndichitsvaka bathroom. Akabva anditi pindai henyu mutoilet. Pandakabudamo ndikabva ndaona achitokiya do ainge asina kusimira. Akati hamukangobudi hanzvadzi, munototanga matoti tinge tichiita. Saka ndokutotanga kutorara tose kwatakaita pasina kumboshandisirana dziviriro nekuda kwerunako rwake. Nyaya iyi ndiri kuitaurirei pasecret yangu. Ndoda kubatsira vamwe vakomana nevarume kunze uko kuti mukadzi wemunhu habatwi, uye ukaona mukadzi ava kukuita iyo yandakaitwa nemukadzi iyo yaziva kuti panenge paine zvinenge zviripo. It's either anenge achirwara kana kuti anenge achida kukutorera chipo chako. Saka ipapo ndakazobatwa nerukawo ndokubva ndachizobetserwa. Sekuru ivavo vakazofa zvavo zvekuti dai vainge vachiri vapenyu zvimwe kuda ndingadai ndakazobetserwa navo. Dai ndakakwanisa kuvaudza in time kuti pane zvandainge ndakaita kuDRC. Saka ndakatanga kuona sikarudzi yangu ichizvimba ichirwadza nguva dzose. Ndokubva ndachizoenda kwavari sekuru vakabva vanditi ndainge ndabatwa nerukawo, vakandibatsira vachishandisa munhenga. Zvavakandiita zvainge zvichirwadza, asi vainge vachitushura urwa hwainge huri musikarudzi mangu, nekuti ndainge ndakabatwa nerunyoka runokonzeresa kuti musikarudzi mako munge muchitanga kuita hurwa, asi hurwa uhwu haubudi, hunongoramba hurimo musikarudzi mako. Yobva yazvimba yozvimbisa zvekare
kumabhora uku kusvika achizoputika. Saka ngwarirai vakomana variko vakadzi vane rukawo. Pandakazviziva kuti iye ainge aine rukawo, ndakabva ndachizomuramba ndikachizobva kuHarare ndikazoya ndikatanga kugara kuno kwedu kuBhoera, but mari yainge yatopera because ndakadyiwa mari yakati wandei nemukadzi iyeye nemurume wake vakazotosvika pakutotenga motikari. Dzimwe mari dzaakandidya ndo dzimwe mari dzavakazoshandisa pakunotenga motikari, because mukuzonorambana kwedu ainge aine kakundisvotesa kaainge ava kuita mushure mekunge murume wake atenga motikari. Pandakamuramba akandiseka akanditi ina handina kana chinombondirwadza, dai kwanga kuri kunzi wainge usingandipi mari uchindirarira mahara ndaikwanisa kurwadziwa. Iko zvinozvi nekuda kwechiure changu nemurume wangu tatotenga motikari. Saka ndakabva kuHarare ndikadzoka kuBhoera ndisina kana chouviri, ndikatanga hangu kugara. Regai ndikudzosei kumashure zvishoma. Ndakaenda kuHondo yechimurenga ndichiri mwana mudiki, ndokubva tachizobvako kuHondo yakati yapera nekuda kwezera rangu. I was then drafted into the army. Saka pakazoita Hondo yekuDRC ndakabva ndachizoendako kuDRC. Tiriko kuDRC uku takazotogumisidzira tatova nevakadzi. Kune maZimbabweans akawanda vatikaenda navo vakaita vakadzi kuDRC nevana vakawanda vakasarako kuDRC ikoko. Saka pabase pedu taitogara nevakadzi, vamwe vacho ndo vainge vari vakadzi vainge vachingoitawo zvekungotengesa miviri yavo, vainge vachigara mumavillages imomo matainge tichiita maoperation edu. Saka ndainge ndine umwe mukadzi wandainge ndichidanana naye. Mukadzi uyu ainge akanaka kwazvo. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichizomuunza muZimbabwe, nekuti makore iwako Zimbabwe yedu yainge ichiri yakanaka. VekuDRC vakati wandei vainge vachitoya kuZimbabwe semarefugee. Saka ndainge ndichida kuti ange achizoya kuZimbabwe, ndainge ndiine nzira dzangu dzandainge ndichazoshandisa kuti ndige ndichizomuunza muZimbabwe, then tobva tachizoenderera mberi neupenyu hwedu. Mukadzi uyu akati aita pamuviri pangu ndokubva achizobvisa nhumbu iya. Ndakazobatikana nerimwe zuva ndakaenda kwatainge tichigara, nekuti tainge tiine chirumu chedu chatainge tava kutogara nekuti tainge tatova sekunge murume nemukadzi. Ndaendako ndikamushaya. Saka ndakati ndava kudzokera kukempu pane zvandakangofunga ndokubva ndadzokera izvo vanhu vainge vabuda ainge ava kudanana nebest friend yangu. Saka pandakadzokera ndo pandakavaona iye ainge ari musvo. Best friend yangu ainge achitori busy achitokatanura zvipfeko zvake zvaainge akapfeka. Saka ndakangobatikana nazvo. Ndakabva ndachizotora rimwe banga rangu randainge ndakagadzira randainge ndichiti banga raRambo. Saka ndakangopindamo murumu imomo. Ndainge ndiine shungu nepain, handina kunangana neshamwari yangu, asi ndakaenda kwaari. Ainge akandifuratira asi ainge azvinzwa kuti ndainge ndapindamo murumu imomo. Saka ndakangosvika ndikangomira kumashure kwake ndikamubvunza kuti is this how you are going to betray me? Ndakamubata muhuro ndikamucheka guruguru rake akadonera pasi akafa. Ndo zvandakaita izvi pandainge ndiri kuDRC. Zvakaitika nekuda kwekuti mwoyo wangu wainge uchirwadza because ndainge ndichimuda mukadzi iyeye, uye zvekare kuti ndige ndichizosvika pakudanana naye ndainge ndakauraya murume wake. Murume wake ainge ava part of the rebel army, saka ainge aine kakomushungurudza kaainge achiita. Patakaita maoperation muvillage mavo ndiye ega ainge achigona kutaura chirungu. Saka I was very interested in him. Akandiudza kuti aipota achiuya kuzobatwa chibharo nemurume wake. Saka we then set a trap for magandanga. Pavakazoya kuvillage takavauraya, takaita vekugocha mabhora avo vachiri vapenyu. Takavakurura zvipfeko zvavo ndokubva tachizovasunga. Takavasunga, tavasunga kudaro ndopatakabatidza moto. Waiti wakamira takakusunga wakadhasha makumbo tobva tabatidza moto.
pakati pemakumbo ako. Toramba tichingopakira huni mumoto kusvika moto wava kusvika kusika rudzi, kukupisa mabhora uchiri kurarama. Ndo maurayiro awo andainge ndakaita murume wake. Saka zvakandibata kuti nemasacrifice awo andainge ndakamuitira ainge ava kundichita. Ndikati imbwa iyi inofanira kuti inge ichifa, uye zvekare tiriko kuDRC vamwe vedu nekuda kwetrauma yezvose zvainge zvichiitika kuhondo yeko yekuDRC takazogumisidzira tava kuputa gunpowder. Saka zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndakatodhakwa ndisingatozivi kuti ndiripi ndokumuuraya kwandakamuita. Takazoti tadzoka kunoko kuZimbabwe zvainge zvichingonditraumatiza zvose zvandainge ndakaita, because kumuda ndaimuda nemoyo wangu wose. So it was a very traumatic experience. Asi ndakangokanganwa nezvazvo ndikati ndezvekuhondo, life ikaenderera kumberi. Saka mweya wake wakazotanga kundinetsa uchinditeverera. Ndainge ndichifamba ndichibetserwa, asi iko zvino mweya wemukadzi uyu wanetsa dzinza rangu. Vana vangu vazukuru vari kutambudzika. Handina mwana akabudirirawo muupenyu. Ndine vana avo vakaenda kunana South Africa angova marombe. Ndichitaura nemi kudai ndine mwana wangu uyo ari kugara kuCape Town. Ndakanzwa zvichinzi ari kugarako nemukadzi wekuSouth Africa. Apa mukadzi uyu hanzi anomutorera mari yake. Ndinotya kuti mwana wangu anokwanisa kuzourayiwa hanzi pose apo paanenge ava kuti ndava kuda kumbodzokera kumba ndinoonawo vabereki vangu, hanzi anomubatira banga, uye zvekare vanoshanda vose. Saka mari yose hanzi inongobatwa naye muSouth African iyeye. Ndinotya nekuda kwedzimwe hope dzandinogara ndichimurotera. Ndinomurota akaiswa banga pahuro, asi ndinozoona kuti anenge amubaya mukaradhi uyu anenge akapfekwa nemhepo yemukadzi uyo wandakaponda kuDRC. Ndamboedza kuti ndige ndichifamba. Pandakazokanganisa ndepekuti ndakabva ndachizotsipika mweya wake mukadzi wandakauraya kuDRC. Akatouya kwandiri pandainge ndichitobva kun'anga, ndokubva anditi watokanganisa zvawaita, dai wangondisiya ndapedza shungu dzangu, but nekuda kwekuti iwewe wazviona sekunge wakangwara, saka yava nguva yekuti tinge tichimboratidzana masimba. Zvechokwadi tiri kurakidzana masimba. Vana vangu vose vangova marombe. Vana vangu vasikana vakaroorwa, vanongoroorwa nevarume. Nditori nemwana weimwe brother yangu uyo akapondwa, akabayiwa zvekare nebanga kugotsi nemurume mushure mekunge abatwa aine chikomba. Pazvakaitika zvinhu izvi handina kana wandakamboda kuudza kuti mafiro aita mwana ndo kuurayawo kwandakaita zvakangoda kungofanana nekuuraya kwandakaita mukadzi wandainge ndichidanana naye kuDRC munguva yehondo. Handizivi kuti pano ndinokwanisa kuwana munhu anokwanisa kundibatsirawo here, muprofita zvake kana n'anga kana vafundisi. Ndinozviziva kuti pano pane vafundisi vanokwanisa kundibatsira. Ndinozviziva kuti ndava pedyo nekufa nekuda kwedzimwe hope idzo dzandinorota. Ndinowanzo kurota ndichienda kuguruswa kwatakabva tose semashona. Saka ndichiendako kuguruswa uko ndinoona kuti kunenge kuine zvigaro. Kana usati wava kuda kufa, chigaro chako chinenge chisati chapedza kuvezewa, asi kana chazopedza kuvezewa ndipo paunobva uchizotorwa nenguva. Nekuti pandinorota ndinotorota tateguru vangu handikwanisi kuti ndinge ndichiendako kuguruswa, nekuti kana ndichifamba ndichiendako vanobva vadanidzira variko kuguruswa vachiti dzokera unogadzirisa mhaka dzako. Handidi munhu ane ropa kuno, dzokera chigaro chako hachisati chapedza kuvezwa. Zvigaro izvi zvinenge zvakatimirira tose zvinovezwa nemuti wemuhacha, ndokusaka wakakosha.
ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, maoko angu akazara ropa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sekuru mucomment section. Hanzi ndainge ndimbori musoja, ivo vanoti hanzi vane nyaya dzakawandisa dzakaitika kuDRC. Zvakangooma azvo veduwe, hanzi maoko angu akatsvuka ropa. Let us try to assist him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Komanaka pakaipa. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukomanashi yakamira sekudai. Ndiri mudzimai ende ndine makore 32 years kuberekwa. Ndakaramba nawo nemurume wangu mugore ra2014 mushure mekunge ndanakidzwa nechihure. Takasvikirawo pane imwe komboni mumapurazi ndokubva tatanga kushanda mumapurazi. Upenyu hwangu hwose ndainge ndakangokurira upenyu hwekuti tainge tichingogara kumasuburbs, but murume wangu iye ainge achigara kumalocation. Ndokubva tachizorohwa nenhamo tikabva tachizoya kuSouth Africa. Saka takazongowanawo basa pane rimwe purazi. Tawana basa papurazi ipapo ndakabva ndachizotanga kupfimbwa naforomani ndikavabvuma. Mukoma ndikabva ndachizotanga kunakirwa nemujolo. Ndava kunakirwa nemujolo kudaro shamwari yangu yaitondiudza kuti dai waita limit, nekuti zvimwe zvacho zvandainge ndava kuita murume wangu ainge ava kutozviona kutoti ndiri kumuhurira. Saka akabva achizozvibata kuti ndainge ndichimuhurira. Ndokubva ndachizotiza ndikazotanga kugara mulocation nechimwe chikomba ichocho ndakazochibira mari ndikadzokera kuZimbabwe ndikanogara. Kuda kwegore rose ndikarohwa nenhamo ndikadzoka zvekare muno muSouth Africa. Ndadzoka muSouth ndakabva ndachizotanga kugara muPretoria nedzimwe shamwari dzangu dzandakadzidza nadzo dzainge dzava kuita zvekutengesa miviri yadzo. Ndokubva tachizoti nerimwe zuva takati takagara ndakabvunza umwe musikana uyo wandichati Sara ndakamubvunza ndikati, asi naiwe Sara, tarirawo nekuti tatova neabout 2 hours takangogara panapa, but watopinda mukati because ipapo patainge tichiita zvekutengesa miviri yedu tainge tichipinda nemaclients mumarooms emaaccommodation. Ndikati watova nevanhu vakawanda wavapinda navo, but isusu vamwe takangostaka koindava. Akangoseka zvake. Saka akazoti kana uchida ndinokwanisa kuenda newe kune vamwe koko vanondibatsira. Ndakazoenda kwavari koko ivavo. Mukoma vakanditi enda unotenga peri sauce. Ndakabva ndachizoenda ndikanotenga Nando's sauce. Ndikabva ndachizoenda nayo kwavari. Vakabva vanditi chienda nayo kumba kwako, kana wava kumaperiods uzodzoka nayo. Ndakatoboyekana apa ndainge ndavabhadhara mari yematare. Ndakazoti ndava kumaperiods ndakabva ndachizotora kabhodhoro kangu keNando's peri sauce ndokubva ndachizoenda kumba kwavo. Ndasvikako kumba kwavo ndikabva ndati ndadzoka koko. Vakabva vanditi uri kumaperiod here? Ndikati hongu. Vakabva vanditi zvakanaka. Vakabva vanditi uri kubleeda sterek here? Ndikati hongu, ndiri kuita heavy bleeding. Vakabva vachizonditi kurura zvipfeko zvako. Mukomanashi ndakakurura zvipfeko zvangu zvose ndokubva vawaridza chimhasa ndikarara pamusoro pechimhasa. Vakatanga kundiita iya yavanoti FF, if you understand, vachindiita nechigunwe. Saka vachindiita nechigunwe kudaro, mukoma vaiti kana chigunwe chavo chikabuda chiine ropa vainyikamo mubhodhoro imomo. Vakabva vachizokuchukudza. Vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoti kana ndabika ndobva ndaisa sosi iyoyo muchikafu kusvika ndapedza, ende ndainge tisingafaniri kuti tige ndichizviita ndichiita zvekutengesa muviri wangu. Saka kamari kandainge ndiinako ndokandakatoshandisa mwedzi wose ndisingashandi until my next period. Ndopandakazotanga kupinda mumastreets. Mukoma ndakaita mari kusvika ndichizotenga stand muruwa yandichiri kurwa nekuvaka imba iyoyo.
kuruwa kunodhura mukoma. You can imagine kuti apa unoita zvekutengesa muviri wako but unokwanisa kutenga stand kuruwa. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndo kuromba amene kuti kunganzi kuromba here kana kuti, but ndinoshandisa mishonga pabasa rangu randinoita rekutengesa muviri wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu wekudya ropa ravo rekumaperiod kuti vange vachidiwa nevarume. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.